vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession mukoma yakamira sekudai so: ndakauyawo kuno kuSouth Africa mushure mekunge ndasanganawo nemunhu wangu, then takati tasangana paya ndokubva tadanana, but iye akazondikasikira ndisati ndakwanisa kumubudira pachena kuti ndainge ndichinwa mapiritsi eHIV. It is a very long complicated story mukoma Nashi, but pane zvakaitika kumashure uku. Anyway, it is a story for another day because it is quite long. So ipapo pacho pandakazoya kunoku, shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomuudza, but unfortunately handina kukwanisa kuzomuudza because akatoti weekend iyo iri kufanira kuti unge uchiuya, mufunge zvenyu wainge utori musi wechitatu, munhu achitoti weekend ndoda kutoti unge uchizotouya kuno kuSouth Africa. Ko ndingazoramba mukoma? Apa ndainge ndava kutokomunicata nehama dzake vandakazotonyara vainge vari amai vake mukoma Nashi. Ndokubva ndati zviri nani kuti ndinge ndichienda, otherwise there won't be any proof yekuti marriage ndiri kuida zvekudaro. So ndakabva ndachizouya kunoko, but still ndainge ndichida kumuudza. Zvino ndakati ndasvika paground ndikabva ndati ndoda kuonawo kubva kwaari. Obviously sezvo yainge iri first day, munhu ndainge ndichiri kumunyara, hapana pandaingotanga nekumubvunza mibvunzo yakawanda. So ndaitotarisirawo kubva kwaari kuti ainge achazotondibvunzawo mibvunzo yakasiyana siyana, but still mukoma Nashi, nguva yekuti tinge tichirara yakazoti yakwana, munhu ndokubva atongopinda mumachira kwava kutotanga kutosika nene bonde apa kuti ndinge ndichimuudza kuti iniwo ndiri kurarama ndiri pachirongwa. Ndakabva ndatya kuti zvimwe kuda munhu anokwanisa kundirova. So ndakangoti maybe iye kuzoonawo achirara neni pasina dziviriro, maybe status yake anoiziva hameno. So I ignored everything. Ndokubva taita bonde redu kuzonosvika ndichizobatira pamuviri mukoma Nashi. So ndakazoti ndava kuenda kusikani, ndikabva ndavaudza kuti already from Zim ndainge ndagara ndichinwa hangu mapiritsi. Saka iye handina kumuudza ipapo because ndainge ndichitya akabva achizorwara mukoma. Ndozvinondinetsa kusvika pari zvino. Akarwara for about 2 weeks, aita mahot flashes uye zvekare achiti ainzwa chando chichita kumupinda mumabhonzo nemumabhonzo chaimo. Ndokubva ndazoenda naye kuchipatara. Mukoma Nashi, he then received the shocking news kuti he was HIV positive. Zvino mukoma Nashi, chinondinetsa ndechekuti reaction yake mukoma, it was just simple. Haana kana kumbogara akapopota kana kuita sei kuti iye ainge agara here aine HIV, but one patakaenda kuchipatara, this was the first time achitopiwawo nekutonyoresa. Mukoma Nashi, I need your help, please ndibetserei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa yama1 maybe mukoma ava maybe he was doubting himself. I don't know. Vedare ngatitaurei naye mwanasikana uyu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zviya zvekuti kana vanhu vakarasirira zvipfuwo zvavo, then iwewe ngobva waenda kuya uchinonhonga zvipfuwo zviya zvinenge zvarasirirwa uchiti dzingoriwo magic, hapana kana chinombondiwana, hazviitwe mukoma. So rainge riri gore renzara,
makore acho iwawo mukoma zvinhu zvainge zvakaoma muZimbabwe. Ndipo apo patakazoti tichibva zvedu kunotsvaka michero yesango ndokubva tazoona imwe mbudzi yainge iri yeblack. Mbudzi iyi yainge yakasungirirwa pamuti netambo yered uye zvekare nemucheka wered. Mukomana ashi takazodzokera kumba nemunin'ina wangu ndokubva iye achizoudza baba kuti tainge taona mbudzi yainge yakasungirirwa pamuti, achitobvunza kuti zvinoreveiko kuti vanhu isusu tichifa nenzara kudai vanoenda vobva vanosiya mbudzi musango. Saka baba vakabva vati wati mukoma. Ndokubva tatoenda paya naamai takaenda navo zvekare, ndokubva taenda tikabva tanotora mbudzi iya yamushure mekunge tatora mbudzi iya ndokubva tachizoivhiya tikazodzokera zvedu kumba. Nyama yacho tainge takaita yekuisa musaga. Mukomana acho mushure mekunge tazotanga kudya nyama iyaya ndipo pandakatanga kurota hope. Ndairota umwe mukadzi uyu aita sekunge murungu kana kuti ndingangoti mukaradhi achiuya kwandiri achiita bonde neni. Saka kuchikoro kwedu kwainge kuine umwe musikana ainge ari mutsvuku-tsvuku. Saka ndaingofungidzira kuti zvimwe kuda, since mamwe mafriends angu vaipota vachindiudza kuti ndidzo hope dzavaimborota idzodzo vachisika bonde nevasikana vavanenge vachida. But zvangu mukomanashi zvainge zvanyanyisa, because ndaingoti usiku hwoga hwoga kungopepuka kudai ndinenge ndichitoona kutoti there is something that has happened to me. Mukoma pandakazoona kuti zvainge zvisisiri normal, ndaiti kana ndikamuka ndaibva ndazoona kuti munenge muine munhu anenge achitobuda mumba mandinenge ndivete. Mukomana kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. But ndangouyawo pano kuti ndike ndichingoyambirawo vamwe vanhu kunzoko kuti vange vachiziva kuti kana ukaona ingava iri huku kana kuti mbudzi inenge yakarasirirwa, haufanire kuti unge uchizotora chipfuwo ichocho, nekuti there is a reason as to why vanhu vachizosvika pakurasirira zvinhu zvakaita sembudzi nehuku. Mukoma isuwo takadya mbudzi yainge yakarasirirwa. Kunyange pandakazouyawo kunoku kunyika yevatorwa nditori nezvimwe zvinhu zvandakasangana nazvo zvekuti honestly it did not even make sense. Ndaiti kana ndikashanda dzimwe nguva ndobva ndanyimwa mari yepay, but ndaiti kana ndanyimwa mari yangu yepay ndaitosangana neumwe mukadzi uyu mukuzonotaura naye iye she will seem as if she will know my life. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvaitondivhundutsawo kuti why is it pose pandinodzingwa basa ndinosangana nemukadzi uyu mwandinobva ndatanga kutaura naye ndichimupfimba, but obva atondudza zita rangu, surname and everything about me. Mukomana kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakambobhadharwa mari kuti ndige ndichienda nemushonga kune imo mochwari. Mukoma ndakazotobhadharwa neumwewo muzukuru wangu ainge achishandapo pamochwari ipapo. Saka akangouya kwandiri akabva ati iye painge paine umwewo ainge aine chitunha chemudzimai wake chainge chirimo mumochwari imomo. Saka akabva azouya kune muzukuru wangu ndokubva azomupa mushonga, akati mushonga uyu da kuti unge uchizouyisa mumochwari kuitira kuti paya patinozoya tichitora mutumbi wemudzimai wangu ndokubva achizopiwa mari. Akandidaidza kumba kwake akabva ati ndiyo nyaya iripo kule, pano tatoita mari, asi zviri kunzi inini
handifanire kuti ndige ndichizopinda mumochwari ndakaubata mushonga uyu, asi zvinoda kuti umwe munhu ange achizouya obva azonditambidza mushonga uyu kana ndava kubasa. Zvino ndiri kushaya kuti ndoudza ani, because pano apa pari kuda kutobuda imwe mari refu on top of mari iyi yandapiwa iyi yauri kuona muzukuru. Tanzi tinokwanisa kupiwa zvekare imwe mari, unoti kudii nazvo? Ndakabva ndatogaya mukoma situation yainge iri kudheni, ndikabva ndati iri bo, thanks nekundirangarirawo mumadhiri. Ndakabva ndachizogamuchira mushonga uya mukoma. So mangwana acho makuseni ndakabva ndazoenda kubasa kwakule, ndobva tatanga kutaura nyaya zvedu taigara tichingoshanyirana mumabasa umu. Even boss vacho vaitozviziva kuti ndaitova nenguva yekuti ndaitombomushanyira pabasa pake, saka ndakabva ndachizomutambidza mushonga uya ndikabva ndanzi handaifanira kuti ndinge ndichizogara nguva refu ndiripo pabasa pacho ipapo. Mukoma Nashe ndipo apo pandakabva ndachizodzokerawo kwangu kubasa. Usiku hwacho ndakazodarika nekumba kwake ndichipiwa share yangu mukoma, ndakatopiwawo kamari kangu kainge katori bo. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu yo. Zvakangoma hazvo vedu we. People out there will do anything for money. Yeah, money is the root of all evil. Rikidzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Munoziva vanhu vanonzi vane hutsinye. Mudzimai wangu maybe she is one amongst those ones avo vatingangoti vane hutsinye. Inzwaiwo izvo zvaakaita zvekuti akati andiudza mukoma, ndakapererwa ndikashaya kuziva kuti ndomupindura ndichiti kudii. Saka mudzimai wangu munhu uya wekuti haana kana umwe munhu waanombowirirana naye, but I never thought kuti she will go to such an extent. Zvakaitika ipapo mukoma Nashe ndezvekudai so. Mudzimai wangu akanetsanawo neumwe mukadzi uyo ainge achigara kuma areas kwatinogara, but mukadzi uyu akazoenda zvake kumheri kwemakungwa. Saka mukadzi uyu akabva achizohosta party. Ainge aine mwana wake mukoma. Mwana uyu ainge achiri kuma 1 year I think so. Saka mudzimai wangu mukoma akazoti achibva kupati kuya achingonopinda mumba agoti otanga kuseka. Ndikati ko uri kusekei? Akabva ati ndaba mwana. Ndikati iwe what do you mean kana uchiti waba mwana? Akaramba ake achiseka. Akazoti agara pasi ndopa akabva azoti ndangokasimudza kamwana kacho. Ndikabva ndazobuda nako, hakuna kana ambondiona. Ndikati wakasiya kupi? Iye akabva ati ndanga ndichida kunomusiya mutsanga, because kwedu mukoma kune kamwe karwizi, just a small stream. Hanzi ndokubva ndazomunzwira tsitsi ndikabva ndazonomusiya musango kumwe kwatinoti kuma gum tree. But sango racho makore acho iwayo rainge risimbori sango rakakura. Taitodimbudzira nemo musango imomo tichibva kulocation kwedu tichienda mune imwe location. Mukoma Nashe mwana uyu akazotsvakiwa long time, but vakazomuwana zvavo mwana uyu. But mudzimai wangu mukoma handina kuda kumufumura, even though ndakatombotsamwa ndikati uyu ndava kutomufumura ange achisungwa, sure anga kidnapper mwana wevanhu. My wife, she is very evil mukoma. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakamboitwawo caught up in these things drugs, even though ndainge ndisingazvidi mukoma. Inini I am a pharmacist, saka ndipo apo pandakabva ndazotanga kuwiriranawo noumwe mukadzi. Mukadzi uyu mukoma ainge aine connection, vaitosupplya zvakaita sana brongo zvichibva
nekusouth Africa uko zvichiunzwa munomu muZim. Saka sezvo ndainge ndiri a pharmacist mukoma, they wanted me to be responsible for some of these orders, zvokuti taizotocreata mafake invoices. Vanhu ava voenda vobva vanotenga bronchodiaria kuitira kuti vange vachizofamba naro zvakanaka. Vaingoti vakamiswa vaingoburitsawo mapepa anenge aine zita rekambani yandainge ndichishandira. Hongu mari ndakaita mukoma, asi ndakazosvika pakuramba. Never ever get yourself involved in these things zvemadrugs mukoma, because people that might seem to be very friendly, vanhu ivavo mukoma Nashi, kana vachiri kuda kukushandisa iwewo ukarakidza kuti unenge wava kusada zvekushandisiwa zvekuvabatsira mukoma, vanhu vanokwanisa kukuuraya. Ndakarohwa mukoma ndikasvika kumba ndichikamena. Murume akandibvunza kuti ko ndainge ndakuvadzwa nei, ndikamunyepera kuti pandakaburuka mukombi ndokubva ndadona. Purposefully I had left my car at work. Ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndisina kuona makey. Akati ko wadii wandifonera? Ndikati I was so much stressed mukoma Nashi. So never ever in your life ever think kuti izvi zvemadrugs unokwanisa kuita a quick buck because it will come back and bite you. Mari here, zvine mari izvi zvekutengesa madrugs, but it is not worth it. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, but yambiro yavo mainzwa ka hanzi usafa wakaita zvemadrugs, because unokwanisa kuona sekunge uri kutoita mari zvekudaro, but vanhu vacho vanozoti kana iwewe wava kuramba manje, wava kusada kuramba uchingoenderera mberi uchivatengesera madrugs avo nekuita sei, then vanokwanisa kana kutokuuraya. Have you ever been involved in such a thing? You can come to my inbox and tell me your own side of the story.